Umbatsira niye. Dai watanga wanzwa. Ndaturi kumbatsira ni iwo mukadzi wangu kumbatsira ni. Watutora phone watoita zvese. Ndaturi kumutora mukadzi wangu uri kumbatsira nezve. Chipira tichidzwana. Chingopindura ndaturi kubatsira mukadzi wangu nezve. Taura hako bro. Uri kubatsira mukadzi wangu nezve. No, ari kutondiudza nyaya yake. Achikuudza pakuti sei? Uri hama yake? Ndiri hama yake. Uri hama yake? Anonzi ani zita rako? Primrose. Ani? Anzi Primrose ani? Ndati anonzi Primrose ani kana ari mukadzi ari hama yako? Anzi Primrose ani? Ndachita hayo nyara ayo madzonga. Wati Primrose ani madzonga nditi. Baba wake anonzi ani hama yako anditi. Kumusha kwake ende kupi? Ndati kumusha kwake ende kupi? Wambomamiswa. Nditange kumamisa izvozvo. Ndatange kumamisa izvozvo. Uzoti mudare une zironzo rawafuna nelendi. Wautasa nyara ndati uzoro wafuna nelendi nezuro. Ndikakudaira. Hauti wakuti kupa nditi. Right, iyo mudare ndakumburudza mvura yakuno. Yakuno, ndakumamisa ndakuparira mhosva. Ndakumburudza mvura yakuno. Basa rangu asina basa naro. Indiri musoja akwana. Ndaro kutare. Ndada uri musoja ka. Right. Kana uri musoja bo.